Kwedu tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochi18 mumwedzi uno waye 10 ipapa rekai titande neadokerera nyasi mutsvangwa agoita mureketo naanakadzitape mhanduwe izvezvo aita kunangidzira manje kureketa chaiko kutoti aiwa VP vari kuvhiringa vada kutiita kuti tirwisanise nomukuru wedu kuno akati tinoda pakureketa zvakawanda asi ivo wakaenda kuTanzania isu tiri kuhondo kuMozambique. Iye munhu agoba mbasha dzowadzimai yeyu ndiye agoreketa kuti tairwa hondo wakomana akati wese nanageza iwavo wada kuzviita kunge ndo wanhu chaiwo vamwe wese wakapfira kuhondo zvazodii tatoti rekai tiringe zvakadaro handiti musangano wacho uri kutanda mangwana rekai tione kuti vanopedza sei asi muri kuona dhirama riri takagara tariona kare gore ra2017 ndio muitiro aita mai Mugabe iwoyu reno rekai tione hwendo huno kuti vanosvika kupi nekuti pakaita kunyangariwa chaipo toramba zvedu takaringama kureketeka kwaita iko naMutsvangwa kwaburitsa pachena kutoti 2030 ndo iri kutotonga rekai tione kuti ichasvika papi akati tagwirei kana akazouya haiwa tomutambira nokuti munhu wese anouya kuZANU-PF aribe kana chakanyangara mhanduwe rekai tirambe takaringama wamonzora watoti aiwa ndosarira kureketa mhanduwe nonyaya ye2030 watoti tikuwada pawamunangarwa wachembera hwarahwa yaafana kuenda kozorora kuti warambe wachida kuenda kotonga kuno rekai tione mhanduwe kuti zvichaita sei wakati isusu tikuda pakunyepiwa nhaiye Geza kuti itai zvokuratidzira asi tichatoita isusu bato reMDC tinenge tinawo kuratidzira kwedu kwatiri kufunga kuita tichakiita tega ende palibe anotirambidza nokuti bumbiro romutemo rinotibvumira rekai tione mhanduwe chedu kuramba takadini takaringa tichiona kuti chii chinenge chichiitika wakuru wagoti musiyai akadano arekete zvaari kureketa monzora nokutoti kwai goringawo sematikiti palibe ribe mhodzi mhanduwe ese anomhodzi saka aiwa tinoramba takaringa rekai tigoona kuti zvinoperera kupi wozeta rapima purisa wenyika hatoti kumana gorekai kusha kuti tichatadza kuenda kumabasa kana kuti tichadidi tese tinoenda kumabasa dhondiwari kwai gorekai kusha nyika inenge iripe kana hovhiyo imi rekai tirambe takaringa wagofunga chere kuti zva2017 wanga wakawaraiwa sei nokuti masoko anga ari kureketiwa naMutsvangwa dai ndiri nini guvheya aiwa paijika barinopisa nyasi chaiyo uno paijika barinopisa rekai tione kuti vanoipedza sei nyaya yacho chedu kuramba takandoringa Blessed Geza agosimudzapo kare pito yachemhanduwe akatanda kuridzapo kare akati mangwana chakachaya tatosamisika kutoona nana madzibaba oshanduko watopo ari kureketa kuti tiri kupinda mumugwagwa rekai tirambe tichiona kuti inopera sei nokutoti aidi wamagaisa wangu anomukuona chaiko pawakareketa paya kuti hawasi wese wanoti CCC munenge muinawo pakuyambuka kam vanhu vanotadza kuziva kuti idzi dzomudanga maZANU-PF dzidzi dzinopindiwa baidzi iwo ana madzibaba oshanduko wagokubiwa nevanhu veZANU-PF inyasi uno waakupinda futi munyaya dzoZANU-PF kumwe kusayanzero mhanduwe kunoda vanhu vakuru kunoda papwere vanhu vakuru kwaitawo rimwe bokapo kare rekuti tisu vakuru mabhodhagezi kunoti kuda kureketa zvibodzizvo zvakareketiwa novafana vakaburika mazuva mairi apfuura wachiti iwo vari kuda kuti zvinhu zvichinje isusu tiri kuti pamberi nehurumende pamberi nevamunangarwa rekai tione nokutoti pachokwadi chaipo iwo vafana vanenge vachitozivikanwa kuti vari apa
asi pawaripo pano vakuru kaya vanenge vakavachengeta. Imi paino vakuru, ukaona kamba yakwira pamuti pana aitsvetsa ipapo, unoringa kuti pana aitsvetsa ipapo, rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Paburika WhatsApp padande mutande iri kunziyo yenge ida kutumirwa kuna ziyambi ikatumirwa naKindness Paradza. Ari kubvunza kuti kunotoita sei. Apa Kindness Paradza munhu woku Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Imi moti hanzi zvinhu zvinotekaira zvinobva zvatoburika pachena kutoti aiwaba paribe chisvini, paribe chinotekaira ipapo. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. Musangano weconference weZANU-PF uri kutanda mangwana, rekai tione kuti vanenge vachiita sei. Mwaina mutsvangwa anakadzitape kuHarare kuribe nyaya kwamuda kuramba makawandira kunge ndebvu. Kuribe nyaya kwaMutare ndo kunenge kuino nyaya, kunenge kunodhira mari yese kwaMutare kwatinenge takaungana. Dai matoita kukwira izvezvi manhoko yano kuenda ikweyo kwaMutare kuti motimirira muriyo ikweyo mugoparura zvinenge zviitika zvese ikweyo. Mabuja ini ndotoda kugarira kurefu chaiko nawo vanhu ivavo, nokutoti zvikavhiringana ipapo dzikatanda kupfuta ipapo ngorodzo tinozozvikona baisu tsvimbo dzomwotodzi mhanduwe tinodzidaba tinodziisha zvisvinu chaizvo. Jerero pachikurubhi kwaipapa ndo rimwe ronzvimbo dzakaita kuta kuti tashu nokuzara nowanhu. Kureketa kuno wari kusaya kuti woita sei, wakambozama kuburitsa vamwe vamunangarwa. Wakatoona kutoti zvinhu zvava kutoburitsa zvachoka ndozvinotofanira kunge zviri kukwechemedziwa izvezvi. Kuno heno rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei pamazuva anoteera yamo. Zimbabwe Prisons wagoreketa kutoti pachikurubhi basi pano vanhu vanosvika zviuru 2,589 2689 pachirungu, asi jere racho rakanhadzirwa kugara vanhu churu chibodzi 1,114 pachirungu. Unobva wanatsa kuona kutoti wanoita kurara mhanduwe, kurara kwakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe zvedu tichiona kwazvinoperera. Kureketa kuno Daniel Garwe agotoburika akati wakomana womakanzuru wese tichakubvumirai kuenda kunze kwenyika kutekaira muchibhadharwa nokanzuru. Tichakubvumirai kuita misangano yamunoburika kuenda kure kumafura mhepo muchisenzesa mari yokanzuru. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Wamwe wakutoti dai peno andodanidzirapo kare kuti vanhu vadzimiwe zvikwereti. Rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi, nokuti paribe chisvinuba ipapo. Kasukuwere Sevhia agoreketai kutoti kwai hanzvadzi yangu inonzi Sara kwai apisirwa nzvimbo yache inorara vanhu vachibhadhara mari. Imi rekai tione zvaakuhwadza izvezvi zvaakwasauti pazvaikwashuka achipisira vamwe Kasukuwere achivhiringidza vamwe elkamu zvainakidza. Rekai tione ndizvo tinogara reketa kutoti izvozvi paribe chisvinuba ZANU-PF zvizvi. Rekai tirambe tichiona kuti inoperera papi nyaya yacho. NRZ yatiyo yakubenutsa zvitima mhanduwe chinobva Harare chienda kwaMutare, madhora 5 pamunhu mubodzi. Pokare wari kuisa chimwe chitima chinobva kuBulawayo chienda kuMapopoma kuVictoria Falls. Kwai madhora 10 pamunhu. Wakomana. Dai waita chitima chachikone kutekaira mhanduwe kana maawa 2 zvawo kusvika paMutare papa, wobva wati maawa 3 kusvika kuBulawayo, woziva kuti zvakaita kuita kunaka zvinenge zviita kunakidza. Tinosiya mabhazi taakuteera chitima chagara chinomunakiro wacho wakanaka. Rekai tione ipapa kuti zvinoperera kupi, zvinoenda sei
chedu huringa tichikunyepai mandiwe. Wabasa hurumende nyasi waita kusepuraiziwa mandiwe namutungamiri wenyika kwai vari kupiwa madhora $40.5 $75 pachirungu mwedzi uno, opiwapo kare ibodziyo mwedzi unouya kwai inonzi special bonus. Kutsvaka magudhu ndokuziva ini. Rekai tione kuti zvichaita kuti magudhu yaboekechere kana kuti vanhu vanenge vachitorwadziwa anomuembe wakaita kudande, kuti vanhu vari bebasa munovapa makutukutu zviuru nozviuru vana murairidzi nevamwe vakuru vanochengetedza kuti hurumende nevanhu zvirambe zvichiita kutekera kusvinu mondoti aiwa madhora $40.5. Muembe chaiwo. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Chedu huringa tichizokunyepai kuti zvikutekera hanhu papi. Vanhu vari kukwira ndege kuuya muZimbabwe munhandare dzedu vari kuingidzira kureketa kuno kwai mumwedzi mitatu yechipiri yogore second quarter pachirungu, vanhu vakauya zviuru 612,000 people pachirungu. Haidi vari kuita kuuya. Rekai tirambe tichirova manja kuti zvisvinu izvo ngavarambe vachiuya. Munyaya imwe kureketa kuno kwai kuno wafana wasere wanotamba makaratika iwayo kwai waenda kunzvimbo yoWales kuno mutambo uri kwekweyo chikuti makorokoto ekutoenda pandiwe wabi yedu takazokwira ndege tatochembera upenyu hwese uchindoiringa iri mudenga uchindomhanyira ndege idiwi. Aiwa tinovashwira tusvinu aiwa kuona kuita kuti nyika yedu ikone kuzofara nawo pavanobenuka. Kumatare vanhu vavhunduka mandiwe. Pari kureketiwa kuti kuno mumwe murume anonzi Murombo Mimana. Kwai murombo uyu anzinodare abhadhare zviuru 12 zvomendenenzi mandiwe. Zvomari yekuAmerika. Kwai abhadhare pamwedzi nokuti anoikona kuibhadhara. Rekai tione ipapa unobva wanatsa kuona kutoti iwo wanga wachinyanyawo watsanwa kuita kurambana nomukadzi makore 24 muchigara maroorana. Kumwe kwandowo kuzungaira mandiwe, kuzungaira chaiko kunorekai abhadharisiwe yakawanditsa iyoyi ndokuti afunde. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno mandiwe, nyaya yonyahwa yaiye Raila Odinga unobva warwadziwa idi. Unonatsa kuona kutoti vanhu vokwedu vakaita kuoma. Ipapa nyahwa yacho yatopedzera yaisiwa mapurisa anomvura inowawa iya kwakutanda kudira vanhu mandiwe, kudira naicho chiutsi chomisodzi mandiwe. Pakaita kunyangara chaiko. Unosaya kuti kohokona wakomana. Vanhu vanga vaita kuuya kuita tiri kuda kuchema gamba redu. Imi rekai tione kuti zvinosvika kupi. Wari kureketa vamwe vakutoti panohapfa ipapa. Rekai tione mandiwe kuti murume uyu aramba kuenda ega chere kana kuti zvikutekera sei. Chedu huringa tichizondokuzivisai kuti zvamira nopapi. KuSouth Africa anonzi Brown Mokgotsi goti inini ndichaita kudurura mandiwe, ndichaudurura zvese zviri kuitika zvese zvandakunzi ndagoita nezvandisina zvese ndakubva ndazvitanika pachena. Rekai tirambe takaringa kuona. Kana wakazvikuona zvokutanika pachenazvo aiwa zvisvinu tinozvitenda. Kuno vamwe watatu mapurisa asungiwa kuJimmiston mandiwe muSouth Africa mumu vari kunzi ndiwo vari kutoendesa zvinodhaka mandiwe kuno munhu anozovatengesera. Kundoti vanhu vakapusa. Kana muchiita madhira akadaro hwendo huno chitombotyora zvenyu kunyarara kunge musipo kusvikira zvakuwa nokutoti munopinda bhizi. Kureketa kuno chionai manje wasungiwa. Ende nyaya yawasungiwa iyi haiwa inovakwechemedza basi.
chedu tinokunyepai kana zvaitika. KuCameroon anonzi Chiroma toti imi munoda ndiende kudare kodi nokutoti zviri kuitika ndikutozviramba zvese regai tione mhanduwe chedu tinokunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvandoitika ipapo. Penopo bhiya achabva ati aiwa ndake nhangu komwa bhiya rangu hino regai tirambe takaringama. Izvezvi kureketa kuno South Africa mhanduwe vanhu vari kubheja zvinorwadza. Kwatono mari inopfuura tiririoni, wakabata tiririoni no chidimbu 1.5 trillion rands pachirungu, mari yokuti vanhu vari kuuya kobheja basi. Imi mari dzavari kuti tiri kuita vanhu ivo vanoita zvokubheja makasa wavo yawe dai wapindira. Kabila Joseph agotoenda kuKenya akati raiti mapato mamwe anopikisa uyai tiite katombo kanyai tione kuti toita sei kubisa hurumende iripo iyi. Regai tigoona kuti vachazvibudirira chere kana kuti zvinodini. Iye agototi manje nekita kutoita zvokuratidzira nokutoti toda kutoti nyika yedu ipone. Hino kuti zvichakoneka chere izvi kana kuti zvinenge zvienda nopapi tinenge tichikunyepai. Panyasi mhanduwe, aiwa regai tidipfame ndini wenyu mhanduwe onhawu.